social media munyanyo disappointa zvamona handiti tizoshaiwa zvekukuvigirai handiti sachiteerera muzukuru kana ukasati wasubscribe to this channel I kindly ask you muzukuru kuti hapana chekumirira please subscribe to this channel. Also don't forget to put your notification bell kuitira pega patinoupload a video you will be notified. Thanks very much kune vanoramba vachisapota basa musha uchikura uchienda mberi handiti aiwa zvinhu zvichitoendeka right. Inzwai mukutenderera kwataita tasangana nezvakasiyana siyana. So pavidhio rino toda kumbotanga kuratidzaiwo Madam Boss handiti Madam Boss vane chimwe outfitwo chinyowani chavari kupfeka outfitwo chinyowani chavakatorawo kuna Beyonce kana kuti Beyonce hatingati Beyonce ndiye akatora kuna Madam Boss amene papa kuti akatorera umwe ndiani handiti so todawo ndichakuradzai kari kavidhio kuti munatsoiona outfit yachona kasama outfit handiti so ngatinyorei mumacomments mungotiudzawo zvamunofunga neoutfit yaMadam Boss iyo yakafanana neani neyaBeyonce handiti our own Beyonce ndakuda kubhiliva kuti Madam Boss wakanaka sorry mopela sorry muzukuru wangu mofu but Madam Boss ka isimbi ibhebi handiti ndochokwadi chaizvo tingarwadziwe tikaita sei tikati anodidika but ibhebi handiti chibhebi kavidhio kachona ndo kanotevera nauncle Saint ndibve ndati much love. No idea. This is the life of a celebrity that we want. We don't want the other life. This is the life that we want. Oh gosh. Can I have my $150,000 bottle of wine? Do you have it? Yeah. Please give it to me. I need to sip. Oh. Crap. Can you salute me? Salute. Oh. Yeah.